Ndokuchingamidzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose konai pastor. Mwari dai akaramba achitikomborera vazhinji vedu, tiri kuramba tichikoverana nevamwe zvatinenge tadzidza pano, ngatisaregedze. Mwari anokuitirai zvakanaka. Takutarisa mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu. I think this is a completely new question which is coming up. Ari kubvunza iye ari kuti, konai pastor, Adamu akaregererwa here zvaakatadza kuteerera Mwari, zvekuti pachamutswa vamwe achamutswawo here? Nai pastor, Adamu akaregererwa here? Haana kuteerera. Mwari akanga ati, asi kana uri muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, regai tiverenge mavhesi acho tona. Genesis 2 verse 17. Genesis 2:17. But of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat of it, for in the day that you eat of it you shall surely die. Okay? Ndo murayiro wakanga wakapiwa naAdam. But tese tinoziva kuti mukaenda pachapter 3 unoti iyo verse 6. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Saka Mwari anga ataura specifically, musadya muchero womuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nekuti musi wamunodya, on the day that you will eat of the tree you will die. And regai ndigare ndataura kuti there is nothing symbolic about this statement. Kuna vanhu vanodzidzisa vanhu kuti Mwari aireva a day of 1,000 years, saka Adam died within those 1,000 years, saka akafa. No. Mwari aitoreva kuti on that particular day pamuchaudya muri kufa. Ndo zvaitoreva Mwari. This is not an apocalyptic or symbolic statement. On the day that you will eat of the fruit, you will die. And some people try to explain a spiritual death and so forth and so forth. Mwari aireva physical death. Musi wamunodya muti uyu muri kufa. Physical death chavaifana kudonha pasi Adam naEve. Saka mubvunzo uri kuti vakaregererwa here? Saka kuti fact yekuti havana kutofa musi iwo inofana kuti kuti therefore it means they were forgiven. But hatidi kutaura zvefembera. Let us get the answers from scripture. Chapter 3 verse 15. Ndo patinoona Mwari achitanga kuparidza evangeli yaJesu Kristu. Inonzi the proto evangelion. Apa pakana Genesis 3 verse 15. Ndo patiri kutanga kuona the first promise of the Messiah. Inoti iyo, I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Vesi haisi kutaura nyaya yekuuraiwa kwenyoka. Ndozvindodzwa vanhu vachiuraya nyoka vachiti tsvaka musoro, Bhaibheri rakati uraya musoro. No, kana tichingouraya nyoka ngatingouraya nyoka. But don't use this verse kuti Bhaibheri rakati uraya. Mwari haasi kutaura zvekuuraya nyoka apa. Listen carefully to what the verse is saying. I'll put enmity between you and the woman. Arikunzi you is the serpent. Okay? And between your seed and her seed. Okay? He shall bruise your head. Arikunzi the woman's seed akunzi he. So this is not to be taken literal, this verse. Because the seed yemukadzi, it's a he. It's a male person. It's a human being who will bruise or crush the serpent's head. And the serpent will bruise his heel. His heel, what its heel. So it's not a physical seed. It's a person. Iyo mwana wemukadzi mukomana achatsukwanya musoro wako, asi iwe unenge wamukuzvura chitsitsinho. Ndo pari kutanga kuprofitwa kuzvarwa kwaJesu Kristu achifa pamuchinjiko, hence crushing the devil's head. But kufa kwake pamuchinjiko ndokunonzi naMwari anenge akuzvurwa. Saka Satan paakarembedza Jesu pamuchinjiko, he had bruised Christ's heel. But by the same death yepamuchinjiko, the kingdom of the devil suffered a fatal blow. Ndo zvaitorwa naMwari panapa akupromisa manje, I have made sure you won't die, because tine plan yatinayo inoita kuti musafe. Instead of you dying, kuchauya mwana mukomana ndiye achakuzvurwa pamuchinjiko achikufirai panzvimbo yenyu. But by that death achabva aparadza zvachose muvengi wenyu uyu ari Satan. So chikonzero Adam and Eve did not die on that day, it was because God had a plan in place to make sure that Christ dies in their place. Ndokusaka pamunenge makuzoverenga chapter 3 iyoyo, mukaramba muchiverenga verse 21, inobva yanditataona kuti vanga vasona mashizha emuonde kuti vazvifukidze. But verse 21 inobva kuti also for Adam and his wife the Lord God made tunics of skin and clothed them. Saka Mwari akabva vagadzirira hembe dzedehwe remhuka, kureva kuti pakatourayiwa mhuka musi iwoyo
kuti Adam naEve vafukidzwe kushama kwekutadza kwavo. Saka their sin which had brought nakedness and shame upon them, it was covered by an animal skin. Chivi chavo chakafukidzirwa nedehwe remhuka. Kureva kuti pakadeuka ropa kuti chivi chaAdhamu chifukidzirwe. Saka Adam naEve vakaregererwa nekuda kwekuti kwaizouya Jesu Kristu, the real Lamb of God. But Jesu asati auya, on that particular day, God killed an animal in order to cover the sinfulness and shame of Adam and Eve. Mhuka chaiyo gwayana charo raizouya mumashure riri Jesu Kristu. But on that day, papanzi musi wamunodya munofa, they did not die because God had a plan. The substitute plan was killing an animal. Ropa rikadeuka. Paifana kudeuka ropa ra Adam naEve, pakadeuka ropa remhuka. Ndokuregererwa kwacho ikoko. Paifana kudeuka ropa redu isusu, pakadeuka ra Jesu Kristu. Ndokusaka tichiregererwa pazvivi zvedu. Ndokusaka Adam naEve vasina kufa. Samusateerere vanhu vanokuudzai kuti it was 1,000 years dzaitaurwa. No. It was a literal day. On that particular day they were supposed to die. But Mwari akavaratidza nyasha, akavaregerera. Instead an animal died in their place. Ndokuti vakaregererwa. Saka zvinoreva kuti even pachauya Jesu Kristu, yes, achimutsa vakagamuchira Jesu Kristu, yes, Adam and Eve will be part of the resurrection team because they accepted the plan, they believed the plan, they taught Cain and Abel the plan. Ndokusaka Cain asina kugamuchirwa chipiriso chake because akaunza chipiriso chisina ropa. Abel akagamuchirwa chake because akaunza chine ropa, because they were taught by Adam and Eve about this plan. They believed it, they accepted it by faith. Kunyange vasina kumuona mwanakomana wacho mhodzi yemukadzi, but vakaigamuchira nekutenda kuti zvedi kuchauya mwana mukomana. Saka nekutenda vachaponesewa. Nesuwo nekutenda muna Jesu Kristu tinoponesewa tichiregererwa zvivi zvedu. Mwari atikomborere. Amen.